Go, Dini wachona kani madiba. Kanitarira madzikisirwa ndiri kwa pano ka. Ndinoita kuti motoka dzese zhinji kunzoko kwa ndinokanika dzifambe. Dzenyu dzikatadza kumuka pano ndinokanika. Asi mundigarisa pasi. Asi ndinoita kuchovha ifambe. Amunakazambi here twaisire pa uyi pacho waone kugara. It's okay hazvo. Andisingazivo mandikasikirawo. Nokuti nhasi musi wa 25. Varungu vangu vari kundito hazvingagoni. Nenhaya kuti mari yako tinokupa musi wa 7 kana musi wa 6. Zvina marenovation dzenyu ndiri kuona kuti following yakukwatuka. Handi muri kuona ndimi vanhu dai pasina kuti maroja ndimi munoparadza musha. Munoziva kuti maroja munoparadza musha. I'm sorry to say this. But munozere naimi. Munozere kuti maroja imimika munoparadza musha. Muri reckless zvekuti munobata chinhu ngechisiri chenyu. So of course hachisi chenyu but mutaratise. Musho kupiwa muromo mako uri kumperfect. Handisi? Nini muzi. Handisi? So ndikureva mukomagari newe nemurume wako. Iwewe murume wako. Murume wako. Je, unozoti maadapters ese ikoko ndiye akaparadza. Usati waroorwa naye. Unozeri? Ane mweya wekuparadza. Unozi akarumeka kane mweya wekuparadza. Sorry to say this. So ndingaende kure ndambotara nemurume wako ataura kuti in 3 days time anondipa mari yangu. Handiti? So izvozvo hazvina kuipa ndakuda mari yemagetsi. Ndiyo ndakudedzera panapa. Chatotsvuka mukati umu. Murimi muchitoti karume kako chichi ngatisadaro chatotsuka mukati umu. Musada kuda kuti saiza zvamunobva maita kuti mosvikura muchitikava togariswa pasi motikava kudaro. Ndevapikwa asi wani mukadzi kana vachingodariko vachitikava kundiani kwacho ari kukukava iko wani mukadzi wandoda kuudza kaunonzwa naiwe nebha yako yakarora unobhadhara rendi ndikuya musandicharika mhani vanondicharika kundicharika inini kundisaroore vakundijamba inini kunai Mr. Baby mwanzi vakura chindijamba inini handiti kucharika inini vanouya mathursdays uchiwacha kugara pamakumbo manje ajera kuti kwedu kwakuna chiona kana munhu ari makanika musabva mamujamuchikumbira regerera ava ona vatsikwa nemunhu wako munoonaka munoona zvinotaa Mr. Beard, peni yangu aminoti. ndekudzichatanga ukaikuku munhu wavo andive achidijamba ini ndirigivha mubati unonyepa wada kudhakwa ndokumbiroka makutenge mune magrudges enyu handizooni history dzemari dzacho dzerendi kana asi wakabhadhira karendi saka chiri kunetsa chi uyu mutsure kana abhadhara kana uchishaka uchidhakwa udhakureni unodhakwa udhakureni mukomana yakuitonge imba yemapenzi wede ndokumbiroka ndangatoda kuti wedweka iwe wakapinda murume yako uri bachuru exactly handiti saka kuti tizotangoona masurprises anenge aya vanotowacha mona safe kai yatotorerwa mukadzi uyu adhako inoningirainoona zvinhu inozvi mukicheni makati tobikira ndikuona mazai angu ari kungakudyiwa nemunhu wanaye unozoti zvaitika panhozvifariro sabhuku zvaitika panhozvifariro ndombura kuti mbonogadzisa mesi iri kumba kwako tozotora musha ndombura kuti mbobuda zvakawanda nai tichataura ndombura kuti mbobuda handisiri mudi here right ndombura kuti mbobuda jimera ndoshungurudzwa narendosungurwa neroja mandibata zvamatoitaka munogumbuka sei kuti munaita even ari maid even ari mukadzi wake mumba make iye ari loja haungazvinzwisisa pakuti ndakataura kuti imba iyoyo ndeyabhachura sumukai ndokumbiro andatopinda mudhiseyo munofanira kundiudza zvinoitika panapa munoita zvamunoda aiwa musabata munhu ba ava vane saroko neseru kuenda
Sorry, munhu akarwadziwa unongoti sorry. Aiwa bai misimukai kana manzisimukai. Nebasa rangu reketoona. Mwaita hako nayo yemkomagari. Inda Ndotowachawo. Nderenye. Nichato. Zvepanoka. Nderenye. Aiwa kamzanchari kaka nai. Mama maitira kuita. Manaka zvepano panodzipano. Pano panodzipano. Zvambo chandita kuti ndigosungwa pano. Ina ndichasungwa pano. Munozva zvaita apa.
Asi no so chini mari yerenta ndikutaura ndikuri mari yerenta nakaudzishusha muchitokesa kana paina muchini mari yerenta avaitozwa ndichitaura handiti chirega kutika uipi hwangu uchibuda ndinofonera mapurisa pano baba vangu pavakapangwarukuroirisa murizoereta pano magorodhe wako zvinochinja munozvenzere ina ndisimuro inoisi ina ndareneka zoivava ndasvika kuti muite chibuda iworuwenyu asi kamona pano ndandisina kukudzai mari zvadengo sori zvenyu andakuya ndichikudzai kumakwedu uneina wangu mutsveni wangu ndinepedze ndiyotanga information yazo nakontinuation Shumba ipotse. Shumba ipotse. Mohana. Ndakuze kuti. Mohana. Ndakaripa ndaona karara nemusana. Kusvika munhu akatenga white line kudaenda kuti clembi ba. Chakaenda chirauro. Shumba kunetserwa rendi. Shumba kunetserwa rendi. Chichi kuitika pana. Kwepa katanga. Mani. Chichi kuitika pana. I'm sorry to mother. Keep it. Let's quickly my mother. Kozerenda ndataura tefendi. Zvaka kubva ndatotaura na one ndikati chakugira something. Kweme wapotera rendi ipi futi. Korendi mama kumiudza vadzimai vangu zverendi ipi. Wani ndiye atanga kati musanzwe vana vanayo mari avasakupai. Aiwa ndokumbira. Madam, uchama sporters. Nyanga mbori yangu. Madam, mas man pa. Aiwa. Wandiona manje. No. Andi madam wangu awa. Ndo wada madam. Mira. Ava vandu kuona ndilendro ndo watogara nawo pana. Ndimaya ndi pana tinyagarisa. No. Mira ndikutsi. Hanchani chembe sinobhadhara. Vachinzwisisa handiti. Ndataura nawo kuti vakatikawirira ndikati chodraw something sechokeno ichi yeku appreciate zvavati ndamutaurira naye thingi dzimwe nyaya dzinoda kutaurwa kana kubedroom inoyikite nekuti kana kuti uyu musadho kumutudza mandebo achauya kuti munhu achida kubikawo komagari vachauya vachida kubikawo saka dzimwe nyaya mani gadzirai totaura nalindo zvasikudi kwenye mama kuja sei kumakutengesa madzimai angu imi kwenye one amaini na wali vanenge vabva kumusha andi vanosvika ukanofumura gore rese kuti inini achibhadhara rendi kutaura apa kutaura niwanga izvati inini ndini mbinga yepataura ndinotozvika ndobata bhegi ndita sei imangubaiza one makisira pana maini ikataurira nawani ikati dzimwe nyaya chataura tega zverendi zvaisinyaya inini ivi ndikizviri kuda kudhokera izvi mutauni izvi unotsvaga mawhite line akadai akatanyangwa kuda kungokanda ganjo takapedza saka nyaya yerendi iri kupinda papera hatina rendi yatofanira kunge tichidhiskasa ishumba iyi handiti hatina rendi irifanira kunge tichidhiskasa hani munazvikuti
ziva izvo zvanhu ndakanga chekubika. No problem. Ndozvafana kungondiudza izvo zvokuti akati Shumba hapana chekubika. Ini vanoona ava madzimai vangu. Ini mazvo kuna kusanditorera nguva kuti muite wechipiri. Ndokumura ndimbobuda. Penda. Handisi, ndokumura ndimbobuda. Ndiri Shumba, avona izvi. Ndiri Shumba. Ndozvane, unozvane. Ndasvika iripa ndakilemba moto yeGoogle. Mukuziva Google. Yakaisa white line kudai. Kutanyanga ndikati nayo unogarepi nayo saka ndogara Google. Ndaiti muchadya peminute. Ndakangomira ndikati kumbonoka kwako ndichiwedzera. Mari kungodai tse 100 200 mari yafa nemufana. Zvinomara matobhandira magetsi. Handisi zvaita. Wamapepa ne2 months. Zvese. Ndokugarisana nemamwe zvakanaka. Zvese. Today payment mweiravi. Madam. Indapedza. Makuicheka hukuiya yakatambopiwa mukazoipiwa ukanzwa nekutenderedzwa zvayoyoyi nomboiswana chumba here nayo kuva vane mafanizi haya ukanzwa nekutenderedzwa zvayoyi yatoneta maiwe ichanaka iyoyi yaneta isati yapo kuti ichanaka here huku nekutenderedzwa zvayaita nai momatava nemakatsikitsira here kunge muri kundignowa naiyo totaura kuti segonei mvura iri kunaya ndakadaiso mvura yainayai kuzvashamisa mundinogadzira chihuku ichi apa chakakura sendeichine huku dzakakura kudai mazuva vari kuchengeta vanhu vanhu vanochengeta ndasichanakirwa ichanaka here imbonaki bheja imbonaki ndatedzerewa zvikapu zveke here madamulanake huku yadzwa nekutenderedzwa iyoyi haiwa tichanakirwa apa chihombe hachine mazitsafu asi mukunakirwa nehuku iyoyo magetsi musina kubhadhara magetsi itai muchibhadhara huku munotengerwa asi magetsi itai muchibhadhara wakomana zvinozopadzera wakomana magetsi ayakadzima mukaveningire huku yemukaifaya mudima musadhare usamaya vachinoi no kuti tinoshandisa kitchen wanere kuti tsoka zvese zvatabika chatabika chese munofanira kupinda machiri aiyo mungaonese kuti hamundoda kutaura asati bikai huku ani kutoikwarira here nayasikadi ani huku yekeutivalendrodi mukati ikazoyomwa muri aiyo bikai bikai huku munaiikangaudya huku nhasi pabapama musashandisa stovu yangu yemagetsi handiti because magetsi akasvuka izvezvi shandisai yegasi $5 gasi imomo kuti nimika nherera dzangu muraraedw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 ed
mai ava vakaoma ava unodya panga pawaina Gizaiwe, Penya, Planton.